kushereketa inawaona ya enda kubuda. Mau kubuda? Ya. Mau enda ku? Mwena ndukunya masweji mamsora. Oh, mbuzo kangwai. Na voloso ansuzi. Alright. Mbona uti zofamba sei? Alright. Tsana ndi muri bwana. Ndiripo ndiripo. Ya, hapana pane hukuma nje singafane kubuda. Ukuye nofana kugara yangu variro every day. Huku? Uwe. Tsana ndi mungogara muripo zana asicheti. Aiwa, aisinya kana kuti ndiripo Ngozi kubasa plus ukuyo iyi manje ifane kubuda manje. Ndozo yando kuona ndadzo. Aiwa, ureta pakanaka. Nguva dzakandidya manje doma nyaya kubasa. Ureta aiwa, Mushure time. Aiwa. Samsabudeza. Aiwa, pakanaka dzano isikana nyaya. Yeah. Apo tokubata madzoka. Akana ndimwe sister nokuti ndikabva ndosara ndoenda kuisa itreka. Anzoni. Zvirikwe aiwa zvizoita ndikabva ndasara ndakachengetedza munhu mukuru ngenimizo. Moti muita zvamaudzo mungaite sei? Muita zvamaudzo. Manje ndine raundi randorova ndoti mubuda wena Antonio. Udarova raundi? Ne raundi randotomborova 2 minutes. Zvako murume wangu ndozvaari. Ndozvaari pesa ndingachingoti mukadzi wangu. Oi, pamungurova raundi muona uye kuseta muraundi benyu imomo. Nokuti masisi manyama kova. Aiwa, it's okay plus. Ngatomboti pfuwa iripo motsoka nguva ipo. Nanguva ndinangova but I think I'm serious. Oh, aiwa, it's okay. Yes. Wakagara kurikura hapo kwashari kuchengeta kutopura matama kudai. Idzodze gadzi kure kari kutengeswa kari kudya mafuta. Jafara kana. Tatu kuti toenda neuku here kana uku. Tozvino kuti upabuda neuku kuti ayo zira dei. Aiwa anzira ndiyo iyi but ini ndine kwanditomubaya. Vari kwere mkwasha nehazo zeu. Tsana wakwasa sisi varipo. Woka. Pakanaka. Ndasvikeko. Ukasire zvendakuswa dambokurukura newe. Apana zvandotombonoita, apana zvandotomboita. Aiwa ndia, handinodzora Ako ari kwasha kuita zvasika. Aiwa. Unachivhevera na 1 million chaundigonera. Serious? Ya, zvokuti ufumbata kana tenza ngati no 3. Wana chida kuwendera ka 2 musikamo. Serious? Hii pepe mungu wako na baby. Sha, vomunditira hakuna mangwasa kuita zvinhu. Serious? Kuti baranzi wandikugara nayo. Kamuntu kakusiyana nako kana basa risaka. Hapana kana chari kumboronga chinokundira Pindai mama. Ai, wapatozwa kuti ndini. Azwa voice izvika. Wazwa izvi? Baba. Mai mhovu. Ndimundire zvakufana. Chikwazisei ngwashi. Rotambira zvekapashinduka izvi. Aiwa, sorry mama. Aiwa, ndiri nani? Mama makadiye. Aiwa, ndinofara zvomwana ngurisei. Ngurisei kumbo. Aiwa, umakuri nani zvako mvura chiti ndoisiko. Naditika. Makadiuko. Aiwa, tiri kuzvino makadiwo baba. Alright.
Mama na baba ishamwari yemukwasha wedu baba B. Saka stove yangu yanga isiri kuita zvakanaka. Vandigadzirire stove yangu. Vandirana zveka. Aiwa, Jesse. Aiwa, nemukwasha toshanda zvakanaka, nemukwasha wenyu zvokuti pamba pakaita dambudziko dai ipapa stove yake isiri kushanda ine mafuse anga atsva kuseuko. Saka ndavaendera makwesha ndobva tatochinja. Ndakutoziva kuti maiguru vangu apa vakukwanisa kuti vaite sei zvakati pane dzimwe tambo dzadzisina kufamba zvakanaka dzemagetsi ipapa. Ndinotoda vane ruzivo zveshuwa. Aiwa, ndafara kuti mwana wangu nemukwasha wangu vane munhu wavanobatsirana naye. Baba namai masvika takutopeta zvauro regai timboenda. Alright, mama kutenei. Aiwa, ndakatapedza kuzonakani. Pakana kana muchiwirirana henyu kadokugarisana. Totozviita kumusha uku. Kwasha wangu ye kandi ndinobuda zvisingaiti. Kana ndinofara kuti ane hama ari kuwirirana nevanhu. Dai maisa wirirana kadai asi kumboita zvese zvekuti vanobuda nevanhu. Vazochigadzirisa panapo. Sanu. Totambira zvekaimi. Takasimba murise. Kumasuka nguva isi. Kutobva kutosvika izvezvi. Masimbe. Maswera. Maswera sei baba B? Taswera. Newe vari uko. Makati zveni. Tinani. Ishamwari vauya nababa. Wauya nababa? Alright, zvakanaka. Jesus. Tafana nekuziya. Tese. Saka zvatiita sei? Baba zvamai munomwatoro ziya. Haiwa tichiri kuno. Okay. Saka tatati timbouye. Watashanda ipapo padika. Saka voenda zvavo kava vari ku. Munotenga we10. Manje kuno vanokunzwisisa here? Vanokuziva aiwa, vanoziva, vanokasira kudzoka. Semunhu munyowani manje anozorasika. Aiwa, vamborasika. Hade kuti tozongoenda tese. Aiwa, ndanga ndichiona pandanga ndichiuya apa. Ana ndichiona. Zvakanaka. Saka mukutoveresa kuti amborasike. Aiwa, andirasike ndokasika. Manje vane vatodzoka. Totwari. Saka rise kumabaro kumusha uko. Mambagwe, zvakapfa izvi kuita varungu vega munda wese. Hapana kana kamwana kakadai. Nyika yacho yese izoko vanokasika tanwa. Aiwa pakanaka. Chimunya. Akomana iwe. Chinomushata chimunya. Asizomukomana anonoka. Vanouya. Wanouya? Vanouya 2 hours. Vanouya. Tingoitai patience. Zveshuwa vanodzoka. Kuti semunhu atanga kupinda muHarare zuva ranhasi anonga angorasika kana unongozobatwa ndichadzikira. Hazoitika mai. Aiwa vanongona kuuya. Meka? Vanouya nekuti nguva yacho yatora. Hakutotyisa nekuti nguva yacho pakutyisa manje. Vanodzoka manje. Kana akatora time asinatsouya ka ndatofunga kuti unokutomboenda kuredhiyo. Handiti munoziva kwainowanikwa? Kuredhiyo handu. Akona kuarasika zveshuwa. Kana toenda mapurisa cha. Tingazozvitaura kuti kumapurisa manje. Kuredhiyo ndokwakakosha because kumapurisa kunenge kwakubuda university. Iyoyo yekuongororwa. Satakatanga hedu taenda kana kuredhiyo tonokubvunzira. Because kunoku ine doubt kuti anokunzwisisa kunoku. Sinoona mbokudze kuti musiyei. Anokunzwisisa.
aiwa semuna achangosvika asanovhunza ake munhu wechirume handishi manje mukomana ndomuchiro dwedombo angona ngatopinda mumwe wake hakuna mabhesi kunoko akawandisa komana tazezvi hakuna kuti ndikandimbotsvaga chimbuzi chiri topinda nepapeko mungopota nerodhiyo iyi mangoiteedza kune kumsiwa perekedza baba oraitsima chimbuzi toperekedza ore kuchimbuzi uchirimo mafunda handiti wakadzara tombosanouinewo uye akomana iye ngomana yabva musha anodzoka iwe anodzoka chakosha ichenji nemari muri wabhatarina basa aiwa vanodzoka Mm-hmm.